muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana nyika. Ndinokumbirawo following yenyu kuFacebook zita munongosecha kuti Brother Nashi. Kana kuri kunzi munenge muchishandisa Facebook, then you can just follow me. Uye zvekare vanenge vachida follow for follow, you can also tell me and change ndichizofollowawo mapages enyu kuitira kuti tinge tichizokura tiri tose panguva imwe chete. So link to my on page randakagadzira ririmo mucomment section. Ndichange ndichizoposta nyaya dzandinenge ndichitumidzirwa dzichibva kuna naHaiti. Uye zvekare avo vanenge vari single and searching munokwanisa kundipa zvekare messages enyu. Ndichange ndichizoposta muchizoconnecta ikoko kupage rangu zvekare. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Zita rangu musatomboritaura zvenyu kuti ndinonzani, uye zvekare nemafone numbers angu ndinokumbira kuti musazomapa kana ani zvake kana kutaura kuti ndakutumidzirai confession iyi ndiripi. Ndinozvidemba nekuda kwekuti ipapo mukoma apo pakatanga hondo dzeminda murungu watainge tichishandira paakanzi aifanira kuti ange achirongedza twake ange achidzokera kuBritain, mudzimai wangu akati sezvo tapiwa kamari nemurungu zvekare nemotikari tadii tatengesa motikari then taenda kuMozambique, nekuti mudzimai wangu ainge achibva kuMozambique. Ndakaramba, akandiramba, akabva achizotora mari akaenda kunyika kwavo. Motikari iyo yandainge ndati handidi kuitengesa, motikari iyo ndakasvika pakuzoitorerwa nevanhu vemusangano. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza asi hazvinei hazvo. Saka ndakatanga kushandapo paPrazi ipapo. Prazi iri mukoma Nashi riri kutoranwa nevazukuru vaminister avo vakazoshayika zvavo. Iyi murume iyeye ainge akaromba big time ende ane zvinhu zvaakandisiyira mukoma Nashi zviri kundishungurudza kusvika pari nhasi. Dzimwe nguva kuno kunyika kwandiri ndinotombotanga kutopenga kutodhunya, ndinongotanga kungonzwa hwema ndichinhuhwirirwa nezvinhu zvinenge zviri mumabhini. Ndobva ndatotanga kutofamba ndichitobvendenyura mumabhini ndichidya chikafu chinenge chirimo mumabhini. Kunyange ndikadya zvinhu zvinenge zviine honye, chinondinetsa ndechekuti handitombonzwi kuda kurutsa kana kunzwa mudumbu, handichai, handiiti sei. Saka zvakaitika ipapo mukoma ndezvekudai. Ndakabvawo kumusha kuchiweshe ndikabva ndachizouya muHarare. Ndichati Prazi iri riri kumazowe ndichiedza kuda kuzvichengetedza kuitira kuti vanhu vasazoziva kuti Prazi iri riripi, nekuti unokwanisa kuzongotsvakwa ukarohwa kana kutourawa wanzi uri kutaura masikireti emhuri yedu kuti ndiwe ani, even though vaine zvavakandigamuchidza izvo zviri kunditambudza zvavakaramba futi kuti vange vachindibatsira kuzvibvisa. Chavakangokwanisa kuita ndechekuti vakandibatsira kubuda muZimbabwe, naizvozvo ndinotenda, asi ndiri kurarama upenyu husina pisi mukati. Saka ndatorwa nasekuru vangu pandakatanga kugara muHarare. Sekuru vangu ivo vaita zvekuchera migodhi, vakabva vachizodaidzwa neumwe murungu uyo ainge aine Prazi mumazowe imomo akazoshayika, then mwana wacho ndiye akazotanga kurana Prazi, isuwo tichizotanga kushandapo paPrazi ipapo. Saka sekuru vangu vakati vapedza kuchera mugodhi wavo, ndipo apo pavakabva vachizotaura nemurungu wavainge vachiitira peace job. Vakamuudza kuti ndine muzukuru wangu uyo ari kutsvaka basa. Saka ndakazoenda nasekuru vangu tikaenda kumazowe, ndipo pandakabva ndachizotanga kushanda. Nekuda kwekuti ndainge ndichiri mukomana wechidiki, ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichibatsira garden boy. Painge paine umwe mudhara uyo wandichati apiri ndiye ainge ari garden boy. Hapana kutora nguva muridzi wePrazi akabva achizofa, then afa kudaro apiri vakabva vachizodzokera kwavo kuMalawi. Ndikazosara ndava inini garden boy. Mwana wacho ndiye wandainge ndava kushandira, ndiye ainge achirirana Prazi iroro. Saka ipapo mukoma ndingangoti zvaifaya, nekuti
taitowana zvokudya uye zvekare upenyu hwainge huchitoendeka. Saka pakabva pachizouya nguva iya yehondo dzeminda. Vakati vava kutanga kupinda mumapurazi, murungu akabva achizouya kwatiri akabva achizoti iye ainge atorongedza zvinhu zvake nekuti ainge achityira mhuri yake kuti aikwanisa kuzourawa kana kuti mhuri yake yaikwanisa kuzosangana nemaproblems. Akati ainge afunga kuti ange achienda kuSouth Africa. Saka akangotisiyapo akazotipa umwe noumwe akapiwa mugove wake nemudzimai wangu. Ndipo patakabva tachizopiwa motikari tikapiwa nemari iyo yakazoita kuti tinge tichizokonana, because mudzimai akati andei kuMozambique. Ndikati kwete, handingamboendi kuMozambique ini, asi ndinozvidemba kuti dai hangu ndakateverana nemhuri yangu ndakaenda kuMozambique, zvimwe kuda ndingadai ndiri pari nani, ndingadai ndisina kuzoromba. Makore acho iwawo munozviziva kuti Zimbabwe yainge yakanaka, hakuna ainge achida kubuda munyika. Wesi kuenda kuMozambique kwainge kuchinzi kunourawa vanhu ende kune hondo, yaitova nyika yakashoreka. Zimbabwe ndiyo yaitova nyika yainge itori neekonomi yakanaka, but zvinhu zvinoshanduka. Saka mukoma takazoti paya murungu aenda, ndipo patakabva tachizoudzwa kuti kwainge kuina vamwe minister, member of parliament vainge vachazouya papurazi ipapo. Murume uyu aiva nemari, aiva nemotikari dzimwe dzakawandisa ende ainge aine dzimba dzakawanda. Saka akazouya akabva achizoita meeting nesu. Ndinorangarira musi iwoyo apo paakauya kuzoita meeting nesu ainge akakombwa nemasoja. Kunyangwe tainge tisingadi kumushandira, but takazongogumisidzira tava kumushandira. Tainge tisingatendedzwe kuti tinge tichibvunza mari yepay. Taiti kana tikabvunza mari yepay kwaingouya maganasi, vaingouya vongotanga kungotenderera zvavo vachingomema purazi. Mega maipinda mumunda motanga kushanda, nekuti taiwanzokutaimira kana kuti inenge yava nguva iya yekuti tinenge tava kuda kukohwa, tobva tati tools down, hatisi kuzoshanda kusvika tapiwa mari dzedu. Saka kwaingotumidzirwa maganasi aingouya zvavo vongotanga kungomema vachingotarisa muminda. Zvino ndini ndainge ndakaitwa foromani, ndaikwanzo kudhonzewa nzeve nekamwe kamusoja kainge kari kapfupi pfupi. Kamurume kaiva nerafu ikako kaiti kwandiri, tarirai muone kuti chibage chashefu chava kutoomera mumunda imi makagara zvenyu. Taikohwa munda tisingashandisi combine harvester nekuti yainge iripo yainge yava kusashanda zvakanaka. Saka taitokohwa munda wose tichishandisa maoko edu. Taimhanya tichipinda mumunda, basa raiti kana rorohwa rairohwa zvokurevesa. Vaizouya zvavo nemari after. Saka vakazouya kwandiri MP vaya vakabva vachizoti vainge vachida kundibatsira nekuti vainge vakaona kuti ndainge ndiri munhu ainge ari loyal. Vakandiudza kuti naivowo kuti vange vachizosvika pavainge vari vakatobatsirwawo nevamwe vanhu, saka vainge vachida kundibatsira. Saka nerimwe zuva vakazodzoka kupurazi. Ndinorangarira kuti nguva dzainge dzichiti 2 AM ndipo apo ndakanzwa motikari ichipaka panze. Ndakadongorera ndikaona kuti ndivo vainge vachiburuka mumotikari mavo. Vakauya vakagugudza padhoo rangu, vakabva vachizoisa chigunwe chavo pamuromo pavo. Vakati ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizoita noise. Ndainge ndava kugara kwangu ndega ipapo, sezvo ndainge ndava foromani. Ndini ndainge ndichigara mukati muyadhi. Purazi apa painge paine farmhouse yainge iri main house, saka ndini ndaigara mukati muyadhi, but ndiine chiboy sky changu. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti tinge tichienda kumatanga emombe. Takati tasvikako kumatanga emombe, ndakaona kuti vainge vaine gona ravainge vakabata. Vakabva vachizondibatisa gona iroro. Pandakaribata mukoma raitofema, rainge richisinina ropa. Vakanditi taifanira kuti tinge tichichera. Takacheramo mudanga imomo, ndokubva vachizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizorisa mugomba iro ratainge tachera. Ndakaita sezvavainge vandiudza kuti ndinge ndichizoita.
vakabva vachizondipa mucheka wewhite. Vakanditi mucheka uyu ndinoda kuti unge uchizoupeta-peta, asi usati waupeta chitsvaka munzwa woisa pakati pemucheka wobva wachizoupeta wotsvaka panzvimbo pekuti panogara paine rima. Ndakabva ndachizoita saizvozvo mukoma, ndokubva ndachizopinda musango ndikatsvaka munzwa ndikautora ndikadzokera hangu kumba. Vakazondipa mari. After mazuva mukoma ndainge ndakaisa mucheka uyo wandainge ndapeta mumonaki. After zvimazuva ndopandakatanga kunzwa kuti mumonaki mainge muine chinhu chainge chichifamba. Ndikati ko chiko chiri kumbofamba mumonaki rangu? Ndopandakati ndichinovhura zvandakaona zuva iroro mukoma, ndakaona nyoka. Nyoka iyi yainge iri yeblack, yainge iine misoro miviri yakanditarisa. Ndipo pandakabva ndachizonzwa motikari zvekare ichipaka padhuze nepamukova pepamba. Pandakadongorera ndikaona kuti vainge vari ivo minista. Vakabva vachizonditi usavhunduka. Vakabva vachizondipa mari. Vakabva vanditi vainge vandipa nyoka iyoyo kuti ndinge ndichikwanisa kuzobudirira. Handina kunge ndakaziva kuti nyoka yavainge vandipa zvikwambo zvavo zvainge zvawandisa. Saka nyoka iyi yainge yava kuda mwana wavo musikana. Zvino ivo vainge vasingadi kuchekeresa mwana wavo musikana uyo wavainge vakaendesa kunodzidza kuChina. Saka kugamuchira kwandakaita nyoka iyoyo, vainge vatoiudza kuti munhu wandichapa mari ndiye anenge atova baba vako, inini ndinenge ndisisiri baba vako. Saka kuti unge uchizouraya mwana wangu uchinwa ropa rake hazviiti. Nekusaziva ndakagamuchira mari. Vakabva vachizonditi rongedza zvinhu zvako izvezvi, ndatokutsvakira kwekugara muHarare. Vakabva vachizoenda neni muHarare ndikatanga kugara kwainge kuchinzi kuMainway Meadows, ndokwavainge vanditsvakira kwekugara. Ndakagarako kuda kwegore rose ndigereko ikoko, asi ndainge ndava kuti kana ndakarara ndairota nditori kuMozambique ndichitoona ndichitofamba ndotoenda pamba apo painge pava kugara mudzimai wangu ainge ava kutogara neumwe murume. Saka tainge takaita vana vedu vasikana 4. Pavana vedu ava vasikana vari 4 kudaro mukoma, ndaivachinjanisa vose. Ndaiti musi weMonday ndaipindira umwe, musi weTuesday ndaipindira umwe, musi weWednesday, musi weThursday ndobva ndachizozorora. Mazuva mamwe awa matatu andinenge ndichiti ndinenge ndakazorora, ndaitorota nyoka ichitoya kwandiri yoshanduka yoita munhukadzi yobva yachizotanga kurara neni. Kana iri semari, ndaiti kana ndikamuka makuseni zviya ndaiona kuti pambedha panenge paine mari inenge iripo, asi mari iyi yainge isina kumbowanda. Yainge ingori mari yekuti ndaikwanisa kurarama, ndaikwanisa kutengawo chikafu, ndaikwanisa kutenga zvandinenge ndichida kutenga. Asi kuti ndinge ndichizotanga business iroro randinenge ndatanga, ndaibva ndachizobroka. Ndakatombovhura shop kunonzi kuUplands. Shop iyoyo mukoma yakangobroka, ndikashaya kuziva kuti chakaibrokesa chii, because nekuda kwekuti ndaiwana mari each and every day. Ndaiti kana ndikanzi kushopa kusisina stock ndaingonohodha. Ndakazogumisidzira ndatongoboyekana nazvo. Ndaona kuti shopu yacho haina kana profit, ndiri kuramba ndichingoburitsa mari, even though yainge iri magic money, sezvandainge ndakaudzwa naMP kuti uchazoita magic money. And ivo vainge vaine magic money, vaishandisa mishonga kugadzira mari. Saka zvose izvi zvichiitika mukoma, mudzinza makabva machizotanga kufiwa. Within 1 year ndine hama dzangu dzakashayika. Ndine vana veumwe mukoma wangu avo vakafira kubhindura vachichera mugodhi, vose vari vaviri. Then nevamwe mukoma vakashayika. Vanhu vose ava vakafa within 1 year. Vanhu vakabva vachizoti ngatifambei. Ipapo ndakabva ndachizofonera minister ndikavaudza kuti vedzinza vainge vava kuda kuti tinge tichifamba. Ndainge ndichitya kuti kana tikaenda kun'anga ndaikwanisa kuzobatwa kuti ndine nyoka yandiinayo. Vakandiudza kuti ndisambotya kana kuvhunduka. Vakabva vachizonditi kwainge kuina driver uyo ainge achazouya nemucheka mutsvuku. Kamucheka ikako vakanditi ndige ndichizokaisa muwallet, ndokubva tachizoenda nehama. Takaenda tikafamba mudzin'anga dzakasiyana-siyana, but n'anga idzodzo mukoma dzaitotaura dondo, dzairasiswa
mumweya nekuda kwekamucheka ako kandainge ndiinako. Saka ndakazobuda muHarare ndikazotanga kugara muKwekwe. Vakabva vachizoshayika, ndikabva ndachizoudzwa nevana vavo kuti vainge vakanzi nababa vavo kana ivo baba vacho vazofa, sevana vaifanira kuti vange vachizondiburitsa munyika ndikazouya kunoku kwandiri kuraramira ndiri. Asi vana vangu vose mukoma avo vari kuMozambique, mumweya ndinotovaona kuti vana vangu vari pakati, ende vose vana vangu vari kutambudzika. Vanoti kana vakaenda kumamarriages ikoko vanotanga kusangana nemaproblems nekuti usiku ndinenge ndichivashanyira. Nyoka iyi ndizvo zvainenge ichida. Kuno kwacho ndakazotoroora ndikaita umwe mwana musikana mumwe chete, naiyewo ari kungotambudzika. Ndizvozvo anongopindawo marelationships achingobuda. Kuno ndakazozvara mwana nemurungu ari kutambudzwa zvekare nemweya yemaspiritual husband. Saka iye haatozvizivi kuti ndinopota zvekare ndichimumukira ndichinomupindira. Ndinenge ndakaita kunge nyoka ipapo pandinoenda ndichinorara nevana vangu vasikana. Apa kana vari sevana vangu vakomana vanondidzimba mwoyo. Sei ndichiti vanondidzimba mwoyo? Nenhau yekuti sababa vavo mukoma ndinofanira kuti ndige ndichivapa mablessings, but nekuda kwekuti ndakaromba ndinofanira kungoramba ndichingoisa zvituko pamusoro peupenyu hwavo. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi kunze kwekuti ndinge ndichipa vana vangu vakomana mablessings, hanzi ndinoisa zvituko pamusoro peupenyu hwavo. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Hanzi ndiri kuda kutendeuka asi pekutangira handina. Ndakavabvunza kuti what do you mean kana muchiti pekutangira hamuna. Hanzi nyoka iyi yandakapiwa naminister kana ndikada kuenda kuchechi, kunyange zvikanzi ichechi kana yeRoman Catholic, hanzi ndinotoona nyoka yangu hanzi inenge yakamira pamukova wechechi. Ipapo hanzi inenge yamera misoro yakawanda zvekuti inenge isingaverengeki. Vakati inenge yatova nechiso chakaita semunhukadzi ichishinyira kuratidza kuti haisi kuzvifarira zvinhu zvandikuda kuita. Zvakangooma hazvo veduwe. Kune vaya avo vanenge vaine mharidzo, please ndiri kukumbira kuti munge muchiuya nemharidzo tinge tichikwanisa kuzoposta mharidzo panapa kuitira kuti vanhu vakaita samukoma ava vanenge vachitokoniwa kana kutoenda kuchechi kwacho zvimwe kuda kana vakatanga kuitawo vachiteererawo mharidzo zvinokwanisa kuzoita senani. Uyezve pane vamwe mukoma kana kuti sekuru avo vane nyaya yavo, regai nditsvake meseji yavo. Vari kuti ivo mukoma izvi zvamava kuda kuita ndinoona sekunge zvisiri fair, nekuti isuwo tiri vamwe vanoteerera zvirongwa zvenyu tinotobatsira chaizvo. Saka kana mongoisa maconfessions evanhu avo vanenge vachiti vakatsanya, mushure mekunge vatsanya zvinhu zvavo zvikazotanga kuvafambira, kusei musingaisiwo matestimony evanhu vanenge vakaendawo kun'anga vakabatsirwa? Ipapo pafunge unokwanisa kubatsirikana usafa wakatendedza vanhu vachishora chivanhu vachikushandisa, nekuti zvinokwanisa kuzokuremera mangwana. Ndiyo imwe message iyo yandakatumidzirwa nevamwe vari kuti ivo vanoita zvechivanhu, vari kuti panofanira kuita balance. Asangova matestimony evanhu vanoti ndakatsanya zvinhu zvangu zvikaita. Hanzi sei muri kusaposta maconfession evanhu avo vanenge vachiti vakaendawo kun'anga vakabetserwa? Tell me what you think mucomment section vedare. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma
ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai. So ndiri kudanana neumwe murume uyo ane mari. Murume uyo ane mari yakawandisa. Saka kubva zvandakatanga kurara naye pane zviri kuitika pandiri zvimwe zvandava kusatonzwisisa kuti zviri kumbokonzereswa nei. Saka zuva randakarara naye ndakarota mukoma ndichiita bonde nevanhu vainge vakawanda kuzadza nyika yose. Mangwana acho makuseni ndopandakarota ndichinzwa kurwadziwa pakati pemagadziko. Pandakazotarisa ndikabata ndikaona kuti ndainge ndichitobuda ropa pakati pemagadziko, zvinhu zvandisati ndakamboita upenyu hwangu hwose. Saka izvi zvinogara zvichingoitika nguva dzose kuti pakati pemagadziko panotoita chironda chisingapori. Chinozongopora kana akabata nekutarisa pakati pemagadziko angu, anongobata opukuta ropa riya, then panobva patooma. Kutooma ndo zvinoitika izvi. Kana muchikwanisa kuposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Munhu akadaro mongoramba muinaye. Hanzi paanozobata kana akabata, hanzi pakati pemagadziko avo, hanzi ndo pandinobva ndachizonzwa zvava right. Hanzi panobva patooma. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvimwe zvacho unobva watopererwa chokwadi. Saka ndine imwe episode iyo yandichaposta kuFacebook. Episode iyi ndichaiposta na 11 am ndo pandichaposta imwe episode kuFacebook. Inenge iri full episode. Saka kana kuri kunzi munenge muchishandisa Facebook, linki ndaisa mucomment section, link repage yangu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindifollowawo kuFacebook. Vaya vanenge vachida kuita follow, no problem at all. We can do follow, then we can grow together kuFacebook zvekare ikoko. Saka kana ndapedza kurekodha episode yacho iyoyo yema Zim Confessions, ndichaposta futi link mu community tab, so you can also press the link, then you can just listen to that episode as well. I am asking for your support. Tinge tichiva present also on Facebook, tiwane ma-confessions kubva kune vanhu vakasiyana siyana zvekare. Ngatisanganei kuFacebook.